Tinokudokezai mabuja, tauya nonhau dzokupedzisira tisati tasvika musarudzo. Nyasi zuva ndiri 22 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Mangwana nguva dzonomwe vanhu vanenge watanda kupinza mavhoti avo pasarudzo dziri kuuya dzi. Tikaringa munhoroondo, bumbiro romutemo ronyika raane makore 10 rakatanda kusenza nyasi mugore 2013. Rekai tiringe zviri munhau dzanyasi. Tiri kutanda takaringana noZEC iyo yaramba kupa vanhu wabva kukata center kubvumira mvumo yokuti waite zvokuringa nokumema sarudzo kuita maobserver pachirungu. Kwai kata center yange ati kuuye vanhu 30, ZEC ikati tiri kuwadaba ngavagare ikweyo. Apawo ZEC wabva watobvuma ipapa kuti waripo wakazvimirira wega niba, nokutoti wagotoreketa kutoti aiwa watungamirira nyika ndo wanoramba kuti vanhu vamwe tiwape mapepa okuti wauye kuoringa sarudzo kana kuti kwete. Izvi zvareketiwa naiye utoile Zilaigwana ari ndiye mukuru wokutekedza sarudzo. Ndipo munotoona kutoti chokwadi chinoramba chindoburika kamu, palibe chinoramba chakahwanda kunge kakamba, chinobuduka basi. Ipapo kwai magweta anowira kodzero dzavanhu anomirira ari kuguta roBulawayo anonzi abameli waagoendesa iyo ZEC kuda rodzimhosva kutoti kwai inyepiyo inodare rodzimhosva kuti ireke kuita zvayakaita mugore 2013 na2018 zvokutoti sarudzo dzinofanira kutekedziwa sei. Ipapa kwai mugore 2013 na18 woZEC waribe kuita zvinofanira kuitiwa zviri pamutemo zvokuti kana sarudzo wapedza kuverenga mavhoti wanobva yaburitsa panze wonamira panze. Kana wapedza kuverenga mavhoti wonamira panze. Kana anamirwa panze pavhoti wapa polling station obva aendesiwa kuwadi, oendesiwa kuconstituency, ozoendesiwa kuprovince, ozoendesiwa konyika yese. Zviribe kuitika izvozvi. Saka rekai tione kuti dare ro richagoti kudini. Ipapa tinenge takandoringa. Apawo manyongori ari kuZEC ari kuramba achienderera mberi kureketa kuno. Heno mabuja kuti zvichamira mushechere ipapa. Kuwadhi yokutanda yokuBulawayo kwai kuno mapepa aendesiwa ikweyo okanzuru aribe munhu woCCC ari Shepherd Sitole. Pabodzipo nomumwe akaisiwa noFazi uya aripo ipapo tiri kumureketa bazita racho riribe basa, asi iye weduyu Shepherd Sitole kwai aripo saka zvaakutonetsa kutoti zvichaitika sei. Raakutofanira kukanzurwa ipapa kuti vhoti dzokukanzuru dzozoitiwa iro pepa rina Shepherd Sitole raisiwa. Pokare Energy Mutodi chaiye agotoreketa kutoti kwachekubhikitaku kwai ZEC yaita mutsepwede yaunza mapepa asiriwo. Pokare mashoma ayaunzayo hino kuti averenga akatoona kuti anokwana chire izvozvo zvaaiwa, asi kuti yaendesa mapepa asiriyo ndo zviri kureketeka. Zvino zvaburika pachena kutoti heno kuti zvichakoneka chere. Apa wamwe wagotoreketa kutoti izvezvi kuno mapepa aboyeka agwisiwa nomotika yange ichiendesa mapepa kubhikita West ari mapepa osarudzo idzodzi ekunyorera maX1 anhongewa vanhu woElectoral Resource Center wakabva wanyepa mapurisa. Ndipo munotoona kutoti hwendo huno pakaita kunyangara. Apa pokare manyongoriya ari kuramba achindoenderera mberi. Mukatoringa nzvimbo dzakawanda dziribe mapepa akureketa kuno, dzimwe dzacho dzinoda kuti dzipuwe kumagenerator, dzimwe dzinoda kuti dzipuwe makenduru, dzimwe dzinoda kuti dzipuwe marambi, zvimwe dzinoda kuti dzipuwe matochi. Zvese izvozvo zvati zvasvika nzvimbo dzakatenderedza nyika. Ndipo pamunotoona kuti heno kuti zvichamira mushechere. Tinoramba hedu takandoringa, asi ipapa kana zvikachinja idi waSilaigwana nowese wekuZEC aiwa kutobva wachitira kutiza chaiko nokutoti pane pachiribe kana zvokugarira ipapo. Ticharamba zvedu takamira kuti zvinenge zvichimbopera sei. Tinenge tichikunyepai. Wotim Pachedu wagototi iwo wese wari polling agents obato roCCC wanofanira kuti watumire zita rakazara pokare nhamba dzechitupa nokuti ari papolling station ipi nokuti ari kuprovince ipi. Kwai wanofanira kutumira panhamba inoti +27 63 431 4386 +27 63 431 4386.
86. Kwai kana maisa ipapa ndokuti mupuwe mvumo yekuti museenzese app yakanhadziwa iya inonzi Mandla yokuti mugoise mavhoti ipapo kana achinge apera. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Asi hukwedu tikuziva wakaita kuchangamuka kuti ngwangwangwa chaiko zvinoita kuti zvitekaire zvinhu zvakanaka. Ticharamba takaringa ipapo. Wotim Pachedu wagotosimbisa pokare wakati iye Mandla yuyu app yawo iyi inokona kusenza nyangwe pari pedandemutande. Kunakidza kwazvo kawo. Apa Freeman Chari yagotoreketa kutoti ndakatomirira izvezvi kundoti wakandodzima dandemutande ndobva ndaburitsa kutoti ngatiitei so zviite zvakanaka, nekuti ndikaburitsa izvi zvawanotanda kufunga mazano okuti wambozvimise. Asi pawanozofunga mazano aiwa nguva tinenge tabhura taenda tikuda kuti pasaike nguva inoiti vanhu vari kuziva kuti chii chiri kuitika kwese kwese. Sangano rowatapiwo nhavo rosite ragoreketa iro kuti matunhu ese enyika arapa vanhu waro vanosvika 35 35 pachirungu kuti waende kwese kwese kuti wagoringe zvinenge zvichiitika sarudzodzi. Pokare vanenge varipo padandemutande reTwitter vari kuita inonzi space ipapo inenge ichireketa zviri kuitika kumativi mana onyika. Tinenge takamirira kane rekai tigokunyepai zvinenge zvichiitika ipapo zvizere. Tikutorwadziwa izvezvi kuti vanosvika 42 kusanganisira mumwe ari kuda kupinda mudare reparamende webato reCCC kwaiwa Nyemiwa Bhero izvezvi wari kubenhuka futi mangwana. Unotoona kutoti ichi chihurumende ichika ichi aiwa chinotima chinowanwa zere notima kuita kunge mwoyo wakadzuriwa nondowe zvinoita kuhwadza. Rekai tigoona kuti zvinoita sei ipapa. Wamwe wakatobva kurariya chamisa wokuhunyani wariwo CCC nozuro kwai wagovhiringidziwa mumbare mumu, nyasi watomukira watoisiwa mabhandeji wamwe madhiripi. Unobva waona kuti wakomana ko kuti takaita vanhu ngwasvinu kwacho ndokupi kana muchiita zvondokuba vanhu vari kuzvibvirawo havo kwavari kubva vachizvifarirawo havo kuda kupedza mufaro wevanhu kunge ndimwari. Heno mabiya angu ticharamba takaringa hedu kuti zvinopera sei, asi zvisvinuba izvi ndosaka zvichizoramba kuti vanhu vazoti bato riri isvinu. Wamunangarwa wari kuita sevari kureketa nochimuti mukamwa. Izvezvi wagoburika wari kureketa kuti aiwa nyasi ipapapa ndo temu yangu yokugumisira kutoti ndichada kuba kupinda somutungamiriri wenyika pokare. Iwo wari kureketa hawo kuti kana wakahwina ipapa ndo pavari kubva waita pekupedzesera. Asi chokwadi chaicho vanhu tikundoti pamakatoita ipapo ndo pekugumisira. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Tinenge tichindokunyepai isusu chedu kuvhura madziso nonzewe tinenge tichingokunyepai. Dare reparamende nyasi rabva ramisiwa kuseenza naJacob Mudenda. Tichangokunyepai kuti zvii zvinenge zvaakuitika pokare ipapo kana wachinge wareketa zvimwe. Public Service Commission nyasi yanga yapawa basa wahurumende wese zororo chairo kuti kwai vanoda kutekaira kuenda nzvimbo dzokuvhotera watekaire. Saka heno kuti makambani akaita sana TM Pick and Pay ari kuramba achindoti vanhu ngavasenze ari kumbozviita sei wakomana. Dai vanhu vapuwawo mukana wekuenda kovhota kamu mbani asingade kuti avhote zvinhu zviite zviri nani. Heno mabiya angu ticharamba hedu takandoringa. Rekai tiringe dziribei kana nosarudzo ipapa kubva mumwedzi waMbudzi kambani yeFastJet yagoreketai kutoti yakuingidzira pokare kukuenda kwayo kuguta roHarare ichibva muJoburg pokare nokuenda kuguta roBulawayo ichibva muJoburg. Kwai kuenda kuguta roBulawayo pasondo yakuenda ka12 kubva kuHarare yakuenda kanosvika 34 34 pachirungu. Ipapa kwai izvezvi ukatenga izvezvi unokwanisa kuboya tikiti ribodzi richiita $20 chete. Tikuramba tichizvitenda izvi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Pokare mai Rebecca Chisamba kwai wakapuwa inonzi Order of Zimbabwe Star Silver. Tinoramba tichiti makorokoto. Izvozvi ndo zvokugumisira zvakaita vanhu vamunangarwa izvi. Kai tigoramba takaringa kuti zvinoperera papi. Tichiringa hedu dziri kuitika pasi rese nyasi dzapotsa dzasorosaika kana kusaikwa nguva. Musangano weBRICS watanda nyasi kuguta roSandton muJohannesburg yekuSouth Africa. Ipapa
nyika yeSouth Africa iri kuita kufara kuti kwai bhangi reBRICS ragoreketa iro kutoti raakufunga kutoti ripe vanhu zvikwereti nokupa dzimwe nyika zvikwereti zvomari iri mari yomarandi kuitira kuti wareke kugoramba uchisenzesa mari yokuAmerica. Zvavo wabi yedu vanozvikona izvi, ticharamba takaringa. KuUganda kwaizvezvi kwatanda kunhadziwa mabhazi anosenza nemagetsi basi kuita zvomapeturu nodhiziri anonzi Kayula EVS. Kwai anotogara vanhu vanosvika mapfumbamwe, tikuramba tichizvitenda izvi. Wokwedu ndo pamunotoona kuti UZEC inombiri indori mbiri yokuomeserana kunyora bvunzo basi, asi palibe chisvine chavari kuita nekuti zvese izvi palibe chavanokona ipapo vanenge vandofundzisiwa heno zvavari kufundzisiwa. Zvakavata kunyangara wakomana. Tikaringa African Union AU kwai yagomisa iyo unhengo hwenyikayo Niger, heno kuti zvichapodza chere bopoto riripo irori, ticharamba hedu takaringa. Apawo kuAlgeria kwai kwagoreketeka kuti kwai France inge iri kuda kuti ipfudze ndege dzayo munyikamo, ikanzi huibate kuzvilaba kuti muite izvozvo. Saka rekai tione kuti zvinopera sei ipapa, nekutoti panenge pakaita kunyangariwa chaiko. Asi chedu kuramba takaringa tichizokunyepai. Ipapa tikuramba tichirangaridzana mukugumisira kwedu kuti kana maakovhota idi goitai muzive kuti vanhukadzi muribe kupenda tugune pokare kuti X yamunoisa ireke kugopfuurira mubhokisi. Kana mukaona matadza maita pfuurira gopuwa rimwe bepa zvirege kuvhiringika, nokuti pamunenge maisapo inotadza kuerengiwa zvikanyangara. Ipapa pokare vanhu vanobvumirwa kumira munzvimbo dzeuvhoterwa zvisiri wasina kuwanditsa kupfuura vanhu vanoita 10. Saka munoramba murimo makandomira henyu. Nyange ukamira uri wega palibe anofanira kubvunza kuti uri kuitei, nokuti inzvimbo inobvumirwa kumira. Rekai tirambe tichingorangaridzana nokuchenjedzana wakomana. Kana mavhota, aiwa moita bau kungwarira kutoti zvichindoisiwa padandemutande, zvindoisiwa patendepo kana pari kuvhoterwapo panze, nemi nomafoni bvai matora motumira, kana kutumira kwatiri to hatazowaendesera iwo wari kuita zvokuringa kuti mbane ahwina mbane ajiwa. Tinenge tichindokunyepai kuti zvinenge zvichitekerera sei. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tadipfamira pano isu mabuja. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.